Masquera say Murisi Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Panochungwagara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Murisi Zimbabwe takuigirai nyaya yakaitika funeral ya Senator Murisi Zwizwai kukaitika chaos apo vanhu vaida kuita body viewing. Vazvizai vakafa musi wa 1 June vachinzi vakafa ne flu muri Zimbabwe, according to one of my friends avo. Tauraya achiti vazvizwai vakangocomplaina vachiti vari kunzwa flu, then the following morning ndopa vakaita serious vakaadmitwa kuhospital vakuna ikoko vakanofira. So the funeral yavazvizwai yakaatendwa nemapoliticians akati one day anosanganisira vaNelson Chamisa. So parunzi papa kuitwa the funeral service yavazvizwai pane mavideos atakuvigirai toda kuti muone chaos yakaitika ipapo pakaitika bongozozo muri Zimbabwe. Vanhu vese vachida kupinda paitirwa funeral service, and of which the room yanga iri small zvokuti havana kukwana vese. Pakuda kuzobuditsa vanhu muroom iyi ndipo pakatanga bongozozo. Vanhu vachitoraive vachiti pafuneral hapana politics, vachida kusimudza mapoliticians ayo vakapiwa first preference yekugara muroom yanga ina vazvizwai muri Zimbabwe. Tingazei kuti munoiona sei. Pane video yakabuda yatoda kuratidzai bongozozo richiitika. Vanhu vachitoraive vachiti they wanted to view the body yavazvizwai vachiti politics aside, mapoliticians aisafanira kuwana zvigaro muri Zimbabwe. Tikari kuwesta nguva yenyu toda kuti mungoona video iri mobva matodza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section muri Zimbabwe. Ndaikumbira timbava tibure panze chisiro hama dzemunhu mweya wekuti vafeme. Ndaikumbira mese takamira kuno mberi ngatibude panze. Ndaikumbira tese takamira kuno mberi ngatibude panze. Ama may I have your attention, please? May I have attention, please? In my 3 years of being here, I've never seen this confusion. And can we be organized? Can we be organized? What is our problem? Kunombera kuchisina zvigaro handidika, and hakuna ana mvumo yekutsumudza mumwe kuti sumuka ndigare, because everybody tauya kuzochema. Regrettably asina kuwana chair. Ndaikumbira kuti mubude panze. In the interest of respecting the deceased and his family, may I request all of us to clear the passage? Please. Passage. Try not to focus on the passage. Can you please clear the passage and then we carry on the service? Pamsoroi.
Amadiwa, we've got chairs outside. Vese vakapinda mupassage andisika ndaikumbira nokukuremekedzai ndiremekedzaiwo tibude panze tinogara pamachairs. Thank you very much for respecting the deceased and his family. Ndaikumbira pana pamutulelo neka. Tinotenda. Vauya kusevhiswa ngani? Vauya kuzochema ndiani? Ndofunga mangozvionera muri Zimbabwe kuti pakaita bongozozo pakaita batai vanhu vachida kupinda mufuneral service yaZwizwai. Ndofunga mapoliticians mazhinji akatenda this event, anatenda ibiti vanga varipo, zvakare naTemba Muriswa nana Charlton Wende nana Madam Karinyi Kore vanga variko vachichema mumwe wavo Murisi Zwizwai. Vanosonjamisa vakapa speech yakabata vanhu vazhinji vachitaura ivo vachete vakabva kare vachishanda navaZvizwai. Uchinzwa Zwizwai, he was one of my founding members yebato the Movement Democratic for Change yainzi MDC. Chinzi vakataura vanosonjamisa vachiti politics aside zvakazoitika zvokuti vaZvizwai vakazoenda kusaidhira Shabangu vachinominatwa as the senators, zvikanzi zvinofanira kuiswa paside then we celebrate basa ravakabata mu-opposition party. Vatenda ibiti vakabudawo zvakare vachitaura ivo vachiti he was the fullback of the opposition. Zvinzi ndiyo wataiziya kuti aitemesa musoro vamudhenda tikatarisa murecord yeparliament, ndiwo munhu wakadzinga muparliament kazhinji nekuda kwekuti ndiwo vaimiririra the opposition, vachitaura the opposition party yarasikirwa an asset muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi vaZvizwai vakachemerwa kubva kwavo kuwaterfalls kwakazara mapoliticians mazhinji akawanikwa achiatenda this funeral. Vana vanosonjamisa vakapiwa mukana wekutaura nanaTenda ibiti avo vaishanda navo mu-opposition party muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu-comment section.